Handisi kuramba munhu waMwari kuti kune simba riri kuoneka kuna Magaya, vana Makandiwa, vana Ebert Angel, vana TB Joshua. Handisi kuramba. Asi ndiri kuti Baba Johani izwi redu rakaya 1931. Kuuya kwaro makore esaya Magaya asati aku vanhu vaimborarama sei. Alright, vane simba guru ravainaro. Asi izwi rakati harisi rose simba richaita basa pamusoro penyika chibva kuna Mwari. Handisi kutaura ndichiti kumasoro kune simba kudarika kwa Magaya kana kwa Magaya kune simba kudarika kumasoro, asi ndiri kuti kumagumo kwakaoma. Murume uyu kana varume akuita kwawo, ini ndakutya. Nechikonzero kumita kwaMwari uko hazviko. Alright. Ko kana zvirizvo kwaMwari kuNigeria vanenge vachitsvagei. True. Nai baba. Ko kana vachishora vachiti vanhu kumasoro vane marine spirits nekuti vanoshandisa mvura netsanga. Ko zvatanga nhasi here? Ingowani Jesu muKristu mukufamba kwaakaita kana kuti Mozisi mufamba kwakaita vakatombovanzwa mudevere tsanga. 3. Ko zvari kutaura vachiti vanhu kumasoro vanoenda mumakomo. Ko Jesu anobvira atsanyawo mugomo here? Ko nyaya yekukwinya tirausi ingowani Mozisi akatonzibvisa shangu nzvimbo yauri utsvene kana Joshua akaudzwa kudaro wani? Ndimwari rudzii anouya kuzorwa nomumwe munhu ari kubvisa vanhu muna Satani? Isu kumasoro tiri kutobvisa vanhu murima tichivaisa muchiedza. Zvataiti muprofiti Magaya auya wauya kuzobatsira nesu kubvisa vanhu murima achiisa muchiedza. Zvino ini ndiri kuti kana vakatumwa naMwari, chengetai audio yangu iyi mozoiplaya rimwe zuva handei kumberi tiona. Asini chiedza chacho handisi kuzviona ini. Ndiri kuramba nechikonzero chokuti muprofiti adaro anenge achitamba ari murodhi muchitungwizamo, ozongoshaika 2 months odzoka anenzi akuprofita anga ari kwa TB Joshua. Mazimba eurombwa mweya mutsvene wakambotitaurira rimwe gore muna 2010 na 2011 na 2012 muchiri kutondera kusvika 2013 baba kana muchiri kuyeuka. Mweya mutsvene wakati ndaona gore dema richibva kudenga, ndaona radzika pamusoro penyika, ndaona ratangira gore jena kuuya, ndaona vanhu vazhinji vamhanya vaungana pamusoro pegore dema vachiti Mwari wedu auya. Asi pakazoya gore jena ndakaona vanhu vaakutambudzika kuti vangaendese pagore jena kuti gore dema ranga ranyangadika. Ini ndinoona senditodzetsananguro gore dema ragara pamusoro penyika. Zvino vanhu vamhanya kunoungana pamusoro pegore dema, gore jena riri kuuya. Mwari wedu akataurira kudaro muna 2000 mweya mutsvene wakaprofita. Ndine murume wandaona murefu akasa bhaibheri maapwa netumaindi kachifu ari kuti yamutore miracle. Ndaona murume achiri kuita basa asi ndaona kwauya mumwe zvakare, ndaona achiti pfekai marabha, ndine mvura yandiri kutengesa nemafuta, mweya mutore miracle. Asi ndaona zvinhu zvavari kupirwa izvi zvichazoshanduka. Chiprofiti chemuna 2000 asi tiri kuzviona. Mweya mutsvene wedu wakatidzidza kuti tisashore mamwe makereke. Vamagaya kana vachitumwa naMwari ngavaite tunosangana mberi. Vamakandiwa kana vachitumwa naMwari ngavaite tunosangana mberi. VaEbert Angel kana vachitumwa naMwari kana vaTB Joshua ngavaite tosangana kumberi. Asi kumagumo kwakaoma. Ina handishora handituka. Asi Baba Johani vakanaka. Nechikonzero Baba Elia, Baba Anox musati mazuva kunamata ndivakakuti muzive muchinjiko. Vakakutorai kubva munyika vakakuti tangai kuziva kunamata mukazoziva kusarudza chechi yamuri. Saka zvinonzi zvisatuka. Baba Johani vakauya 1931 matangira imhondoro dzenyika ino. Vakatoziva kuti mambo wedu auya. Kana zvakauya Jesu Satani akatoziva kuti mambo wedu auya. Kana zvakauya Mwari achitsikisa chiedza mweya yakaipa yakazati Mwari auya. Saka zvashamise kuti Johani azozivikanwa nemhondoro dzepasi pano. Ndinoti vamagaya dai varega kutuka muchinjiko waMwari. Maita basa Baba Elia nokutandara neni.